Sarura Kids. Chawawana idya nehama, mutorwa ane hanganwa. Eat with family, a stranger forgets. Paivapo nevamwe baba vaive nevana vavo vakomana vaviri. Vakomana ava mumwe ainzi Mugove, mumwe ainzi Tonderai. Baba ava vakanga vakapfuma, vakadzidzisa vana vavo kukosha kweupfumi, vakakurudzira vana vavo kuti vave vana vanoshanda nesimba vagokwanisa kuwanawo upfumi mukati meupenyu hwavo nemhuri dzavo. Mugove akaenda kune imwe nzvimbo kwaakanogara kune rimwe dhorobheni pedyo nepamusha pana baba wake zvokuti aikwanisa kupota achienda kunoshanyira vabereki vake nguva nenguva. Nerumwe rutivi, Tonderai akaendawo kunoshanda asi akanoshandira kure nekumusha kwake zvokuti Tonderai aigona kungouya kumusha kunoshanyira vabereki kamwe chete pagore. Chakazonetsa ndechokuti Tonderai mukugara kwaakaita kure nokumusha akatanga kuva neshamwari dzakasiyana-siyana, dzimwe dzaimufurira zvakanaka, dzimwe dzaimufurira zvakaipa. Nemukushanda kwaaiita Tonderai, Tonderai akashanda basa raimupa mari yakawanda zvakanyanyisisa, zvakanyanyisisa zvokuti Tonderai aive nemari aive neupfumi, aine musha wakanakisisa. Achifamba nemota dzakanakisisa. Asi chinhu chaaikanganwa Tonderai ndechekuti mukuita kwese kwaiita mari iyoyo haana kana zuva rimwe chete zvaro raakadzokera kumusha kwake kundopa baba vake namai vake upfumi hwaaiva ainahwo. Mari yake aidya iye neshamwari dzake nemhuri yake, asi shamwari dzake ndodzaidya mari yake yakawanda, sokuti munhu aingofarira kuita zvinhu zvinofadza asi zvichitora mari. Tonderai akawa munhu akaita mukurumbira chaizvo kunzvimbo yaaigara achiti nguva yese yaawana mari dzake dzakawandisisa saidzodzo saizvozvo aienda nayo mari iyoyo ichingonoparara. Mukoma wake Mugove akamboedza kutaura naTonderai kuti munin'ina, upenyu hatingahufambise tichidaro. Asi Tonderai haana kugona kuteerera mukoma wake Mugove. Baba vavo vakomana vaviri ava vakamboedzawo yava nguva yezororo kuti vakurukure nevana vavo vachikurudzira Tonderai kuti ave munhu anoyeuka kwaakabva. Havana kumuti dzoka kumusha, vakamuti shanda hako uri kwauri ikoko asi yeuka kwawakabva. Yeuka hama dzako. Zvaunowana idyawo neshamwari nehama dzako kwete kumva wakanganwa hama nevabereki zvauri kuita izvi. Asi Tonderai pamusana pekuti akanga ave neshamwari dzaigona kumukwezva kumukwezvera kwavari kupfuura vabereki. Tonderai aingoteerera vabereki vake vachitaura kanguva kadikidiki ikako kaanenge ainavo pari pazororo. Zororo richingopera, Tonderai uyu adzokera kubasa kwake, adzokera mushamwari dzake, atokanganwawo zvaanga achidzidziswa nevabereki vake. Zvaanga achiyeuchidzwa nevabereki vake atozvikanganwa. Akufara, ari kuzvidyira mari dzake, ari kuita zvese zvaanoda, ari kupa shamwari dzake, ari kupa vanhu vaanongosangana navo, asi hama dzake ari kukanganwa. Amai vake ari kuvakanganwa, baba vake ari kuvakanganwa, mukoma wake ari kumukanganwa. Chaingova nani ndechekuti vabereki vake vaigona kuzviraramira, mukoma wake aigona kuzviraramira, asi chavaingokurudzira ndechekuti idyawo nehama dzako, sokuti mangwana kana zvaazvishoma hama dzako dzinokufunga, dzinokurangarira. Izvi ichi chikoro chisina kupinda mumusoro maTonderai zvachose, sokuti shamwari dzakanga dzava kutonga upenyu hwake kupfuura vabereki vake. Tonderai aive munhu akanga ongoteerera shamwari, akanga ari munhu anozivikanwa ane mukurumbira mukati meshamwari, kwete muhama nevepaukama nemhuri yake, kwete, akanga asina nguva navo. Chakazouya chakauya vari kumabasa ikoko, Tonderai akakanganisa basa rake, haana kugona kushanda zvakanaka. Pakaita nguva yekuti pakatanga kutariswa kuti mabasa ari kufamba zvakanaka here, chii chiri kuita kuti basa risabudirire, mari dzekambani dzisanyatsobuda zvakanaka. Vakaona kuti aiwa, Tonderai haasi kugona kushanda zvakanaka mumabhuku ake sezvaaiita mazuva ekutanga basa rake. Izvi zvaikonzerwa nokuti Tonderai akangopedza nguva yakawanda ari kumafaro neshamwari, asisaisa shungu dzakawanda mukati mebasa rake. Nokudaro kambani yakazofunga kuti zviri nani Tonderai achirega basa. Saka Tonderai akaregereswa basa. Tonderai aregereswa basa akatanga zvino kutsvaga basa idzva. Pakutsvaga basa rimwe idzva kwaaiita anga asisina mari yese iya yaiva achipfachura pfachura. Akatanga kudzokera kushamwari dzake kuda kumbokwereta. Vese vakati ah, hatina mari isu, hatina zvatinogona kukubatsira nazvo. Tondera akasvika pakuomerwa zvakadzikisisa, akaona kuti hapasina zvaanogona kuita asi kudzokera kwabereki vake. Akarereka muswe, akaisa muswe pakati pemakumbo achidzokera kumusha kune vabereki. Akanotanga nepane mukoma wake Mugove achikumbira ruregerero, achivatsanangurira kuti basa riya raguma. Zvakare akanga asina kana chokubata, akanga aane nzara, kana chokudya asina. Aingokumbira kuti ngavamupuwa havo chokudya zvega kudakara asvika panguva yekuti anowana zvakare rimwe basa rinokwanisa kuti akwanise kurarama ega. Baba vake vakamugashira kuti zvakanaka wadzoka hako mumusha, dzoka tinokuchengeta sekuti ndisu vabereki vako. Mai vake vamugamushira vakati, mwanangu tinokugamushira, hatingakurasi, tinokugamushira mumusha, asi ndoda kuti urangarire chinhu ichi mune ramangwana. Chawawana idya nehama. Mutorwa ane hanganwa. Wazviona? Vatorwa wawaidya navo mari dzako nhasi vese vakukanganwa wadzoka mumusha matiri isu vabereki vako. Ndopakaperera sarungano. Chidzidzo chiripo vazukuru vangu ndechekuti muupenyu kunyange tikafara sei, kunyange tikanakidzwa sei, Nyangwe tikawana sei, ngatirege kukanganwa vabereki vedu. Tatenda.